Pano pari kunzi pana baba vawanikwa vari mumba memuroora vachiita mubobobo. Zvino vakungotenderera varimo. Tichawana mukana wekutaura nevamwe varipo vakaungana tinzwe kuti zviri kufamba sei. Vandakagara navo pano muroora nemwana mukomana. Tati tivatore tivaise parutivi tinzwewo kuti zviri kufamba sei. Tasvika pano iri mhere mhere, asi regai tinzwe zvizere kubva kwavari. Mukoma, makadii? Tiripo, makadiwo baba? Alright, chekutanga ndoda kuti muzive kuti muri kubuda live paTV pano paChibanda Media. Toda kuti mutirondedzerewo kuti zviri kufamba sei. Taona vanhu vakaungana, uye chii chiri kuitika, zvakatanga sei nekwazvakatangira kusvika patiri nhasi. Matangira azvakaita, taingonetseka mumba medu tisingaba hatisi kubata mwana. Ndofunga taane makore anokwana kana kuita 10 takagara nemukadzi. Saka pese apa ndaimbotaura namudhara ndichiti, "Mudhara, ngatifambei tione dambudziko riri kunetsa mumba." Uyezve vanasikana vatigere navo, handinayo hanzvadzi dzangu pano, hapana kana hwana anoroorwa, vanongoita vana chete vachiva vachitseta pamba. Saka ndaimbotaura namudhara, "Hani, ngatifambei mudhara," vachiramba. Ndopatakazosvikawo palast month kutoranawo nemukadzi wangu. Ndikati, "A, mukadzi wangu, ngatimbofambe timboone," because mukadzi wangu aingobata nhumbu dzichibva, nhumbu dzichibva. Ndazongotoranawo nomukadzi wangu, ndikati, "Ngatifambei timboona kuti chiri kunyanya kunetsa mukati memba medu chii." Ndobva takafamba, vatanoendawo kuna gogo. Kwatakaenda, takanzi nagogo, "Munhu ari kukonzeresa zvinhu izvozvo muchamuwana pamba penyu ipapo, muchamubata pane zvaari kuita." Alright, ndichakubatai muromo zvishoma. Pamakakurukura imimi nababa muchiti ngatifambei, vairamba vachitaura chikonzero chekuti kudii? Ah, chikonzero chavaibuditsa vaingoti, "Haa, hapana, muchabata mwana, ingori nhau yokungoti chete zviri kuramba." Ndo pandakavabvunza ndikati, "Ko nhau dzokuti nhumbu dzachona dziri kubva idzi, sei dziri kubva?" Hapana chavaikwanisa kunditaurira chinobatika. Alright, pane pamataura imi muchiti makazoenda nerweseri, mukafamba, makaenda nani? Uye mudzimai makamuzivisa here kuti ngatifambe? Ivo baba makavaudza here kuti takumbofamba tiri tega, chero imi maramba? Ababa handina kuvazivisa, ndakangotorana ini nemudzimai wangu. Kana mai chaivo handina kunge ndakwanisa kuvaudza, ndakangotorana ini nemukadzi wangu, ndo patakafamba. Alright, tiri pachiitiko chatiri kuona nhasi, zviri kureva kuti zvabuda pachena kuti ndibaba vaishina matambudziko ose aya. Saka imimi pachezvenyu muri kunzwa sei pamusoro pechiitiko ichi? Ii, chiitiko ichi chiri kutondirwadza zvokuti ndakatobatikana, ndatombovabata bata chaiko, ndazobatwa nevanhu zvangu, but ndakabatikana nezvinhu zvavaindiitira because ndaizvibvunza vasingandibudire pachena. Alright, imimi muri wechingani muri? Ini ndiri wechitatu. Amai varipo kana vakashaika? Amai varipo. Alright, muri kuzvinzwira mega nyaya iri pano. Mukomana ari kuti, "Ini ndakazoenda nerweseri, ndikafamba kuti ndipedze dambudziko rekushaya mbereko kwemudzimai, zvimwe nekusaroorwa kwevanasikana mumusha." Saka nguva ino tichawana nguva zvakare yekukurukura naamai, muridzi wemurume ari kunzi aonekwa mumba memuroora akashama. Nguva ino ndichakusiyirai mashoko kubva kuna amai. Ini ndini amai vemwana uyu ane mukadzi anga achiitwa zvinhu. Murume uyu ndewangu, ndiye murume wangu inini, asi zvandishamisa pane zvinhu zvandaona, nokuti inini wacho hapana chandanga ndichiziva kuti chii chiri kuitika. Mwana wangu muroora anga achingoita nhumbu dzichibva, havana kana kumbobata mwana, zvichitonetsa vana vangu vasikana vakaroorwa vachidzoka pamba. Ndiri kutongoita basa rekuchengeta vazukuru. Chinondinetsa futi, even chero ndiri mumba macho murume neni, bonde chairo chairo rinotonetsa, asi ndinotozorota iye murume wacho achida kutorara neni. Zvotondinetsa kuti kochirudzii? Ukamuti bonde, anongokudza kuti ndakaneta. Ini ndisiri kutoziva ndo basa raari kuita nevana nevaroora. Hazvisi kutoreva kuti zviri kugumira pamuroora chete, kutoreva kuti nevana vasikana vatori vakadzi vake. Saka zvinotondinetsawo kuti munhu werudzii, chii, uye mushonga wacho akazviwana kupi? Apa unenge wakangogara uchi ndakagarawo nemurume mumba, usingazoti murume wacho ndiwo mabasa aari kuita. Ndatoshamisika ende ndanzwa kunyara kukuru kwazvo. Murume mukuru kuita unhu hwakaita souhwu zvinotonyadzisa. Alright.